izi tango tene kwatetuendao chichobva kumba chena kumabasa edu ataenda unaito vatangona dhaka rakasiyana kai dhaka dzvuku iri rabva kupa and amana uya tene tinoona pakamira seya vata tangodai kati vata vaizona saka pano pakacherwa vanao pane mabhonzo tudiki tumbavhu tanotoramba negomba kwangu uto negomba upande nodezvinonzwa negomba rinenge rakavharwa futi which means vanhu vanofunga vakadzoka futi vakavhara again but pane gomba raenda kusaidi uko hapana mamwe mapundo amakaona here musiwo angaripo but aisa angasipa pamba tudiki tumbavhu tudiki netumwe tanotoramba bonzo ndingamwanekangari kusaidi uko kuseru pamakazodzoka kuti zuva ramangwana acho ndopa makazoona awanda futi patakadzoka ndopatavazoona irirapa ndatodzoka pane mamwe patakauya pekutanga isangasipa maomba patatazomaona nandivo patamaone vaya maomba aripa uchimedze minoti akafuchirwe netage kana kuti angaimomuka nemaga minoti angaripa manje mune zere renyamunovhunduka here kuona chitiro chakadai kuona mapondo ndakatovhunduka boza sandambozoona uchirikuguva sandamboona kuti ndatochamisa kuti vanhu vachira guva chirudziwa icho chira guva ndatochamisa kaonazo dunhu rine dambudziko remadrugs vana kutira zvinodhaka sere vanhu vakuroona madrugs vakawanda vanhu taona kamanika chigubhu karipo kanga ari kuseri uko nemechisi saka uchimedze vaitorwa basa ravo vachita se vachiva madrugs waipapa dunhu rinocherwa goridhe rene rinora rina goridhe nange zvinocherwa muno nayo amuno mamuna amai kumwe makasotudzawo mashoko aminawo maererano nechitiko chiri panapa inini mashoko andinawo ndeyekuti zvinhu zvakandikachamadza ndandiri kuharare ndobva ndatofonerwa nachairman wambanje nekuti ndiri security wemusha unoru ndiri komiti yemusha zvikanzi amai ndo zvaitika kuno muri kuyarini ndikati ndakutosimuka izvozvi ndobva ndatosvika kuseni ndichivafonera zvikazi tisangane kwachikomo ndokuri kuuya vana chief saka tiri kwekupedzisira kwemunda wachikomo ngatisangane ikoko kuma9 saka zvinhu zvakandikatyamadza kugara kwatakaita pano padhonja hatinombosangana nezvinhu zvakadai saka pandasvika panapa tichiona mabhonzo iwo ari panze zviri kutotishungurudza kuti munhu iyeye aitsvaga chii, kuda mari here, urombwa here, chiiko. Saka tatonzwa kufara chifi zvauya pano nemhondoro yauya pano. Saka shuwiro yedu ndeyekutoti dai kuri kunzi zvichinyatsa kubuda pachena kuti ningi munowaziva here, kana wariwe pano padhonja vanhu voteti waziva nzi ndo vanhu vakaita zvinhu izvi, then odhiranwa nawo vanhu ivavo nachifi nemapurisa. Saka zvinhu zvatotikashamadza zvokuti hatisati tamboona zvakadai, zviri kutotishungurudza. Chimina chakaita seichi chinokonzeresa chii mararamiro evanhu? Chinokonzeresa kusagara zvakanaka. Maonero andiri kuita vanhu vakaita zvinhu zvavanomusikanzwa, ende maonero andiri kuita nokufunga kwangu kuti kana kuti vagariwe muno here, kana kuti vanhu vakakwana here, dzavo dzakakwana here handizive, nokuti patikauya panapa nemapurisa takasvika ndobva taona pakacherwa apa panga pane gomba rimwe ranga rakaenda uku nemusi weMande, ndobva taona mamwe mapondo anga aripo. Asi nhasi kuseni very surprise kuti taona bondo iri randiri kuona apa ramuri kuona apa iri ranga rakavharwa nemadhaga. Saka kuseni patauya tazoona madhaga mamwe akadzorerwa apa, bako riri kusaidhi ranga rakavhariwa, ndopatazosvika tichiona bondo ramuri kuona rikanti igumbo here, handisi kuziva kuti chii. Sevagari makasununguka here kuti zvavanoti pamwe muda usiku muchingofamba zvimuchena noti kuchimbuzi usiku nechitiko ichi musununguka here, muri free here zvino? Paro zvino takutotya kuti pamwe mane mhondi mukati momusha. Ko vana vematunhu muno vanomboitawo zvemadrugs here? Ndisingazive, nokuti magariro atakaita muno takagara apo nepapo tisingazoziva kuti vana vatakabereka vari munharaunda vanobata zvakaita sei. Kuna vamwe futi? Rolling.
Ama kama kasotipo maonero enyu echitiko chipanapa. Maonero angu echitiko chiri panapa ichi chiri kutikachamadza zvikuru. Takutotya sevamwe tinenge tiri chirikadzi mukati medzimba takutotya kuti vanongozofunga futi kuti pindira mudzimba makaremu kuti chirikadzi ega tinoita chitiko kunge chaita panapa hatichaziva kuti changa kuda chii chauri kutsvaga chii. Takutotya isu hatichaziva kuti toita sei kana kubuda panze usiku hatichakwanisa kubuda nechitiko ichi. Maonero enyu zvinhu zvakaita sei zvinokanganisa chipo rarama kwevanhu? Maonero angu chitiko chiri kuitika chinokanganisa kana mararamiro atiri kuita mukati menzvimbo ino kana kuita nzara chaiyo mvura kana kusanaya chitiko ichi chakaoma chikomborere kana mukati menzvimbo. Nekuti even tiri vadiki edu pazvinhu zvatisatamboona saka zvinongotirwadza nekutityisa sezvo zvinhu zvatisatamboona kubva tichikura kana kumbozvinzwa hazveni. Chanotyisa pachimba chanotyisa chinotyisa ndichoti hauzivi kuti munhu wacho wakazviita munhu aifunge kana kuti munhu wausingazivi wausingambotarisire kuti ndiakaita izvi. Saka anogona kungokufingira zvimwe zvinhu zvausingambofunga kuti ndo zvaachaita anytime. Zviringochema kuti zvakaitika tiri vana vaduku zvedu but zvorwadza but hatizivi kuti gore rinotowana mvura here. Imunorima chingoma? Torima zvedu zvana fodya, chibage nebhinzi. Handizvo chete zvavatinazvo. Saka zvamunofunga zvingaitwe kuti mvura izonaya zvakanaka pangaitwe sei? Zvakutoda mhondoro izvi kuti zvidzoke chaipo chaipo.